Agora nada de novo, a gente está de olhar o Matthew, chapter 16. Matthew, chapter 16. Mateo 16. Verse 13 ya 16 to 18. So ramali Loreka Rekiti. Simon Peter replied, "You are the Christ, the Son of the living God." And Jesus answered him, "Blessed are you, Simon Bar-Jonah, for flesh and blood is not revealed this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." My Lord, Amen. Rekaidi isapeze kuwa yakawanda azikuse sana mkura maerano eshidu tunatosima nao urume anazimeki anakai anataka Yesu mtaka na nani yepuka abetu tunaeleka. Matthew was a tax collector. That was his duty. But he later became the disciple of Jesus Christ. Now, Father sits one Jesus. Pakusonyora barinda sana yabateo. Alikunyora achinyora those who is Christians. Makaka paradira. Sakale bamwanu taura kuti. He of Syria, now the Americans of Canada, but we don't know what it is. But we don't believe that. Make you know what that is. I who will tell you about Jesus Christ is the fulfillment of the Old Testament, as well he is or he was not long waited. Messiah. Saka mtazoona kutukuka kamili. Makanyanya utaliza na uze kusiliza Kristo akakaliana. Hallelujah. Now unatikita sakanaka pametetene. Yesu Kristo pale kufanya alimkatile kupaliza. Pano anapapatashika akaenda kutoenda Yerusalemu kwa akana akisima akamwiliwa yuko takamwila rufu pachichipa. Na unapotamba jamba utishie chapter 16. Chapter 16 yatamelenga. Ndio patri kuona verse 20, Mama Jesu, Rapina, Mukati, Mekuta, Resisa ya Filipai. Now, Kuta Resisa ya Filipai, Regaini Piene Selimoko. Mama Msaka Bokeh, hallelujah. Yuna Piene Selimoko. Usisa ya Filipai. Now, Kuta Resisa ya Filipai. It was a stony district. Nekuru tawa shukunzi ya kakali district ya kakali ne matongo atawanda. Hallelujah. Kutalisi salia Filipai rino isakanga na kamakiwa pamusoro petongo. Now the boy knows kakakala ya lema zilokwana pita 100 feet. Roparafara muka zilokwana pita 500 feet. Saka ukaona kuti mambo sisa awakanga walikuwa kutai makali bakila pamsoro petongo.
vanhu vaiti vose hadhesi, vanhu vaiti the gate of the gates. Nekutaiva gate yaienda kuunderworld, kuri kubhirwa kuti hakuna akazosvikako. But if you pack the mindset, vaiti kune zvivanzvi, therefore they go there to worship. Hallelujah. Now, chikonzero chakaita kuti mambo Jesu vapinde mukati memutani vaende paCesarea Philippi. Chimwe chezvikonzero, he wanted to reveal himself to the apostles. He wanted to reveal himself to the disciples. He wanted to reveal himself to the people as the Messiah. Assim pavesi ya mambo Jesu wanotanga nekubvunza. Nekufamba vanhu vanobvunzi mwanakomana wemunhu ndiani. Panoita mhino dzinouya dzikati vamwe vanoti ndini Johani Mubhabhatidzi, vamwe vanoti ndini Eliya, vamwe vanoti ndini Jeremia kana mumwe wevamwe vaprofita. Jesus came back and asked his disciples, "Oh, in me, not in them." Don't forget Simon Peter. Akipindura katika Simon Petro later. Simon Petro akabadaira chikati ndini Kristo wanakomana wakamupenda. You are the Christ, the Son of the living God. Amo Jesu anatuahidi. Ndinotupa uri Petro. Yamaneropa hadizo zakusawia. For flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter. Upon this rock, I will build my church. The rock of revelation. The rock of revelation. Jesus Christ, you are the Christ, the Son of the living God. And Jesus said to Peter, flesh and blood did not reveal this to you. Meaning to say, it was God who revealed something to Peter. So that one of the pillar, that same thing that he revealed to Peter. Sakachakutanga chakuona Peter akatosarudzwa ndosaka mambo Jesu akati nyama neropa handizvova zvakuzarurira kureva kuti Peter handizvaakazarurira. Jesus said, for flesh and blood did not reveal this to you, but my Father who is in heaven. And I tell you, you are Peter. Upon this rock, I will build my church. But I will do my part of my sin. What is pleasure? What is it do? Shall you not put it down? Not so for an enemy, but yes, I want to meet a foe. No one can have us. As I said, it was built upon the rock. Number two, Dinoti Pauli, ndiwe Petro. Pamusoro perumareku, nichabaka perekea. I say, you are Peter. Upon this rock, I will build my church and my congregation. Now what you use is about Timothy. Chekutanga. Simon aiti Simon Barjona. Ndiye akasema
Peter. Is deputy Peter the Greek? Polisi wakapata kusoma leo, ndio wakatangaza katika sana. Mtu mwendo ukibidi kuongelea. Sikati is deputy Peter to Greek. Why not Petra? No, not Petrus. Not Petrus. Petrus, a small rock or a piece of stone. So the I say, you are Peter, you are Petrus, you are a small rock. Upon this, I will build my church. Now, this Peter and verses 16 to verses 18. There is another rock which was revealed by God to Peter when he said, "You are the Son of the living God." Then I want to tell you now, the church panilikuchagua Petro baadaye ajipindula na Yesu atikimbibi Kristo mwanako na wabani. You are the Christ, the Son of the living God. Ajipenda hizo Yesu ndio pale kuti nyamani ropa azili akiso sababu nyamani ropa azili akiso sababu asibaba wale ni noti kwa uri wewe akusoro pekula leo itabaki kuelekea wala tuone Yesu ukaenda kwenda kwa chapter 24 na kutaka verses 9 to 27. Into chapter 7 verse 24. Now the Yesu wamka wamesoma andikani unozo masoko akafanana nekundu awakile imo yake panumare. He who did heed to my words, he is like a person who built his house upon the rock. And that word is the same word of Greek. They kuna make chakula basisi. They say Petra, not Petrus. But Petra, we have a rocky, a stony ground, a massive one. Now that's what good. I Never camera big church number nakosha chi chitika muno mati kuno kusiya munhu pasina munhu take it inomira ipa pakapana your house will be strong. Your foundation will be strong. Wabaki ya nyumba yako haitombo. Wabaki ya nyumba yako haiwari. Tekipiri katika tuoni. Adeli kuna First John chapter 4 verse 15. First John chapter 4 verse 15. Now the word says, those who confess cannot heal, confess that Jesus Christ is the Son of God. God abides in him. Hallelujah. Alinani anapokula kijazo ndiye mwanadamu anaoa. Chanzi mwanadamu anaoa. Na mtendipili ni mtu when you this rock, God abides in
Inushka babi. What was the testimony that to conquer the devil? It was the testimony of this rock, which we are revealing today. Chickens are not pupuna, nekuro komake, kuti keso, via ishe, nekutenya, mumoyo make, kuti mali, akakubuza, kuwakafa, achaponesa. Nao wana yalo, wana yasana, kana tikawana domoi, shine uponesa mukati. Hallelujah. There is salvation in this law. The rock which was revealed to Peter by God was that Jesus Christ is the Son of the living. That was the foundation upon which the church was to be built. Hallelujah. Which was led by Peter, that Jesus Christ is the Son of the living God. Hallelujah. That was the rock of revelation. That thing was a mystery.
chiona mvura akati hei mvura chiriko chinosendeka kuvabatidzi chikati uye vanototanga uchitenda nemwoyo wako wose zvinaizvi muranda wekanisa anokuitira achiti kudii ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana wamwari. That was the road upon which the church was. Hallelujah. Now I know that we need to listen about this confession at hello. Confession this confession that Jesus Christ is the Son of the living God. Unotenda here kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Makadai vachiti vamwe makafukaira fesi dzakafika. The rock that the church was built upon was the confession that Jesus Christ is the Son of the living God. Ndosaka tichiona kuti nhau dzekupinda mukati me-this church unopinda wakonfesa kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Hauneno first confession. Makadoti tizi unotenda nekuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ini ndobavati woku ndinotenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Vakati woku vakangoti ndinotenda vamwe vakangokusungira vanhu vakadii vanhu vakangogutsurira enzara inepashi tototi munhu chichaira maiko mumvura. Confession was pregnant. And wese ikapinde mukati mekereke yaKristu. Nekuti Kristu ndobva akati pamusoro pedoko iroro ndichava kakereke yake. Upon the confession that Jesus Christ is the Son of the living God. Ndovakavakasaka. Saka dai Mwari vatibatsira vamwari. Handisi kuti dzokerai kuzotobatsira futi. But kana tizvoona kuti zvakafanira hazvina kushata. Zviri nani kugara uitirire naika uitirire kuti haini kunyatsozviguma kuti ndakatenda kuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Ndakapupura ndinoona kuti Jesu muri mwanakomana waMwari. Zvakanaka izvi pane kuzeira uchakagara kuti asi pai ndakabvunzika kai. Pamwe pacho handitondaka. Wese kunze uko imi munongozi teedzirai zvandikutaura naika. Jesu kutonai muite makonfession muupenyu hwako. Nhasi ndakakumanekozvezvakanaka. Harisi confession hangu. The confession is Jesus Christ is the Son of the living God. That was the rock which was revealed to Peter and Paul. Zvanzi mangwanani anosekereta akati tibatsirike nacho. Dombo iri rekuzarurwa nderiri nderekuti Jesu Kristu mwanakomana waMwari. Upon that confession, the church was built. If you have that confession, imba yako yakasimba, wafanana nemunhu akakiraimba padongo. If you have that confession, uchakunda Satan nekuti vamwe vakamukunda neconfession iyoyo. If you have that confession, God abides in you. If you have that confession, you are saved. May the Lord bless you. Church of Christ.